Maita enyu adiwatari tasvika muchikamu chekupedzisira tiri muchirongwa Mai Chisamba Show umo tiri kutarisa nyaya inosuwisa asi inogona kupedzeka kana imi neni tashanda pamwe chete. Nyaya yekumbunyikidzwa kwevana pabonde, nyaya yekupeshedzerwa kwevana, kutsveterwa netunhu kuti vaende pabonde. Asi satapinda muchikamu icho chekupedzisira ichi, regai ndipe zvakare kutenda kwakaperera kune Kaford vekaturike vatipa ichochi chikuva chekuti tirambe tichitadzurana tichibatsira mhuri yese yeZimbabwe. Asi ndinoda kutanga nekuno kuchikuva, ndiruka kwauri ndibva ndadzoka kuchikuva nekuti ndoda kuti vapindure imwe mibvunzo yapindurwa. Ombotipa mukushanda matiri kuita umu tiri kuona kuti nyaya dzeabuse dziri kuwandira paukama sekutaura kwezvamboita, endi kana zvaitika paukama, veukama vanoda kutiraya kuvharidzira kuti ngazisabude kunze uko, pamwe ndibaba vazviita munenge makuvharidzira kuti saka baba wakasungwa tinozosara tichidyei. Saka shoko ranoda kusiyira vabereki vakatarira nemi vaise vakateerera nderekuti kana mwana aabhuswa, even kana zvaitika paukama, ngatisatirayei kutsikirira nyaya iyi, nekuti pakupedzisira zvinozoita maeffects kune mwana mune ramangwana rake. Saka isusu vabereki tingangoda kutiraya kukavhira mune ranhasi, but maeffects anozouya kune mwana mune ramangwana rake. Mazvita mashoko makukuta ari kutaurwa, mufungeka kare hatigone kubva maari. Kana mukatarisa mwana so musati matomboziva kuti vana vani, munogona kubvunza kuti hasi mwana wokwaningi here uyu nemararamiro ake. Saka izvozvo hanzi ngatiregei kuramba tichingotsindira nyaya. Ndakuya kwamuri kuti ga kudari kuno muchipindura mibvunzo yenyu muchibva makanda izwi renyu rekupedzisira. Ndinotenda Mai Chisamba. Regai ndingopindura mumwe mubvunzo wabvunzwa kuti hanzi tinonzi nyaya dzedu dzikamangarwa kana dzinotsikirirwa kungava kumapurisa kana kungava kuzvikoro. Chandoda kutsanangura ndechekuti chekutanga kumapurisa hakutongwi nyaya. Kutongwa kwenyaya it's a process. Inogona kutangira mapurisa, inogona kutangira kuchikoro, asi kunoperera nyaya kudare redzimhosva. Asi imimi sevanhu macitizens eZimbabwe makasununguka imimi kuti mubvunze kuti nyaya yenyu yapapi. Kana muine kakunyunyuto yamunenge minayo, munotarisa wani mupurisa anenge achita nyaya yacho momubvunza kuti zvaapapi. Kana musina kuwirirana, mune kodzero yekuenda kunoona officer in charge wepastation panenge pachiitwa nyaya yayo. Kana kuti munharaunda mamune muchigara imomo kuna anonzi officer commanding district, mukuru wedistrict iroro munogona kuenda kunomuona. Kana muri muno muHarare kuna officer commanding province yeHarare. Masteps ese iwawo amunogona kuita seruzhinji rweZimbabwe muchitaura tsutsumo dzenyu, muchitaura nyunyuto dzenyu. Asi tangai mataurirana, tangai manzwa kune vanenge vachiita nyaya kuti zvinenge zvichifira papi. Zvimwe zvacho Mai Chisamba ndezvekuti tiri kumacommunities kwatinenge tinotaura, tiri majaji, tiri mapurisa, tiri maprosecutor. Saka dzimwe nyaya dzinenge dzakatongwa kare kumacommunities dzikasazobuda sematarisiro atinenge tichiita, ndo panozouya dzimwe tsutsumo ipapo. Tinotenda mazvisanangura zvakanaka nai. Nekuti vamwe vanenge vachingoti vakaona munhu akasungwa vakamuona adzoka furunziko adzoka sei, nekuti mune matoti akukandwa mujeri. Wechipiri ndewekuti kune nyaya dziri kutsikirirwa muukama sezvambotaura kunzi nyaya dzakawanda dziri kuitwa paukama kunobva kwagarwa matare, vamwe vanobva vatoripisana chaizvo. Isi tiri kutaura kuti mutemo wedu wenyika ino yeZimbabwe unotaura kuti munhu wese anova an adult muZimbabwe ane an obligation yekuti paanenge aona mhosva ichiparwa kana kuti paanenge aziva kuti mhosva yaparwa ane an obligation yekumhangara. Saka nyaya idzodzo kana dzataurwa paukama dzikasasvika kumapurisa, kana dzazosvika kumapurisa mushure metsvakurudzo, vaya vanenge vatsikirira nyaya vakangofananawo neapara vanobatwawo nemutemo. Mashoko makukuta ari kutaurwa itsanangudzo 9. Tomboenda pana pastor. Chamunoda kupedzisira shoko ramuda kukanda kumusha nguva yedu yekukwikwidzana nesu zvakanyanya. Mazvita ndoda kupedzisa ndichitaura nyaya yerole model yekuti kuzvidzidzo zvedevelopmental psychology makuriro evana 0 to 5 vanodzidza nekuona observation. Saka chinokosha ndechekuti isusu ngative marole models mucommunity. Pese patinoita vana vanoona zvokuti mukaenda panotamba vana pepe mukaona vachitamba muchiteereresa muchaona kuti language chete matauriro avo anoratidza kuti zvinyadzi zviri kutaura izvo ndo mutauriro wekumba, ndo mutauriro mukakommunity kano
uye unoona mumwe achida kutamba achirwa mumwe achivirigira pasi achiumburudza achidini. Ndakupedzesa shoko rekuti pane mashoko akataurwa naPatrice Lumumba professor vakati pane imwe nzvimbo vana vakabvunzwa ndobva vataura vachiti imimi if you do not solve our problems we will be the problem. So identity yedu semhuri senyika iri mukati memwana kana tichida kuti next generation iwe yakachena. Mashoko makukuta akanaka ari kutaurwa. Vana vezera rine ramangwana vanosukwa nhasi. Changamire. Mazvita enyu Mai Chisamba. Ini ndoda ngoti ndipedzese nokuumba kana nokupa hwaro yandingati best practices. Takarerekera kudivi redu madzimambo. Handisi kuda kutorwa sokunge ndapa divi rimwe yaMai Chisamba. Ndiri kupa kurudziro kumavillages aningati masabhuku kuti kana uchiziva kuti bhuku ranyabvudzi pautaikapo pane mwana ndo zvinofana kuitwa navillage head izvozvo. Ngavaregiste vana ivavo vari vulnerable kumatsotsi nemakororo kuti vagozivikana. Vana ivavo vanokura vachizivikana zvakanaka chaizvo. Sabhuku achivaziva achivaisa muregister rake achibatana nemapurisa zvichifamba zvakadaro. Uyezve ndoda kukurudzira ndichiti kuzvikoro kwedu iyo curriculum waningati hwaro hwedzidzo ngahuweko. Mai Chisamba kana tichiti 1+2 1+1=2 zviri pazvinyorwa tinoregerei kuuya nezvinyorwa zvekuti vana vabatwe vachiri vana vadiki vadzidziswe vachiri vana vadiki kuti sexual exploitation yakamira yakadai zvofamba zvakadaro. Uyezve ndoda kupawo zvakare chisveru kumapurisa vane inonzi victim friendly unity desk here. Iroro ngarirege kungova ravo vega nokuti dzimwe mhosva havadzizive. Ngarisanganise mapasta nemadzimambo tichifamba takadaro zvinotifambira. Mashoko makukuta ari kutaurwa. Vari kunyatsozvijekesa kuti iwewe neni tinzwe zvanzi namambo vana ngavadzidziswe. Asi tinosangana nevanhu vanoda kunyepera tsika kuti vana havafaniri kudzidziswa zvinhu zvakadai. Izvi zviri kutaurwa zvichamboita kuvana. Imi vacho vasingade kuti vana vadzidziswe ndimi nyanga. Hamudi kuti mwana abhebhenurwe maziso. Vana vari kubhebhenurwa maziso pasina chinonyadzisa, pasina chakanganiswa. Vana kuti vachengetedzeke muupenyu nekuti tiri kurasikirwa neupenyu. Mbuya. Hatimbotarisai kuti ndarambwa inini vana ndichavasiya kwana hanzvadzi. Murume anenge asingadi kuchengeta vana vangu. Hanzvadzi dzangu dzinogona kumbunyikidza mwana iyeye. Haakwanise kutaura. Pane zvimwe zvisingatosvike kumapurisa kana kune munhu wepa next door nekuti ari kuchengetwa nana asekuru. Ndaroorwa ndaenda nemwana wangu kumurume wangu. Murume wangu mutsva uyu anogona kumbunyikidza mwana. Mwana anonyarara nekuti ndo baba vari kumuchengeta. Akataura akasungisa baba ava upenyu hwake hwatopera. Saka inini ndinotuka kurambana. Mashoko makukuta akutaurwa nambuya. Ndo zviya zvambotaurwa zvakare kuti isusu sevabereki sevatariri vevana ngatikurukurei nevana. Tikakurukura nevana tinozonzwa kuti seiko akasuwa, seiko asiri kufara, seiko sekuru vakasvika mwana tasanotya, seiko baba wakapinda anotiza. Izvozvo ngatizvitarisei. Tomboya kwamuri. Ingotide ndobva maenda pamadzimai. Tinoda kungotenda vanhu vese vataura. Ndichida kuedhera kuti kana tichitaura tese tikungonangana navabereki. Vana vacho hatisi kuvaisa mukutaura kwese kwatiri kuita. Vana ava hapana mubereki anozvara mwana achida kuti azoite zvinhu zvakaipa. Saka isusu sevana avo tikufanira kuteerera vabereki padzidziso dzese dzatinenge tichiwana mumba. Unoona ezvinozvi ukafamba kana mubhiti mutauni kana kuti kumanzvimbo kwatinogara vana vari kufamba wakashama. Ofuichi vanhu vevarume vakazvarwa vakasikwa zvakasiyana nesu vanhukadzi. Zvekuti akaona miri wako uri exposed akutofunga zvimwe zvinhu. Saka isusu tiri kutuma futi varume vaye kuti vaite zvimwe zvinhu vafunge zvimwe zvinhu. Pfungwa dzanga asina nepamusaka pekupfeka kwedu kwatiri kuita vanhukadzi. Takufamba takashama. Ndizvo zvataura zvakanaka kufamba vanhu vakashama. Asi isusuwo tinoti kana tiine varume kwavo havangosumudzwa nezvemanga-manga. Kungoona benzi rakashama newo akutodawo kuenda ipapo. Ndo vanhu vaye vanopedzesera zvakare vanobhinya mombe nembudzi. Nekuti mbudzi haina bhurukwe, haina nhinginduwe, haina chii. Saka kana maakungotoreka aiwa. Asi kurudziro iri pano ndeyekuti vana vedu musafambe makashama. Musafambe makashama. Asi ipapo ndinoda kurumbidza varume.
varume vakawanda havashami-shami. Kana mukatarisa kumichato, kana mukatarisa kunoitwa mabhendi, varume vanenge vakatopfeka mudzipa nyota, pada sutu nehura hwayo, vakadzi ndo vanenge vakashama. Isi tiri kuti kumwanasikana zvinyare, nekuti nyika inokugashira sezvaunozviratidza kwairi. Ndouya pamuri madzimai. Varipo vane rombo rakashata rokuti takazorera vana taatega, vana baba dzimweni dzenguri vafa. Pamwe wakazopedzisira wakundikana kuti upinde mune imwe imba akangopedzisira munhu akuita zvese zvese. Saka unonzwa munhu achituka mwana kuti iwe ndakakurera nemari yekuhura, achituka mwana. Mwana iyeye haana kana nguva yekumutsiura kuti aiwa usaita izvi, anomuudza kuti iwe ini ndakatozvionera, kana uchida kutoti ukure mai mwana motozvionera. Kureva kuti unenge watova nehendi yokupa kuti mwana wako atadze kuva neshungu yokuti ramangwana rakanaka. Wakungomuratidza kuti ini nzira yandakazokurera nayo ndiyo yakatonaka. Mwana opedzisira amu mukati mekubhinyo. Ndizvo zvavari kutaura chokwadi. Ngatierei zvatinotaura kuvana vedu, mukanwa medu ngamurege kunge makaumburukwa nechidembo. Kune chimineti chimwe chete vachikerema. Ndandichiona sekuti pane problem yatingadaidza kuti poverty situation abuse. Ndoona sekuti iyoyo inotibate zvakati dzamei mukurarama kwevana vedu vechidiki. Tine imwe location iri muno muguta reHarare. You find kuti ukaenda ikoko uchatoona kuti kunotori nevana vanotorarama ne50 cents ararwa naye. 50 cents ndo yanorarama nayeyo, kana akanzi night ipondo kuti awane raramo. So ndandichikumbiridza zvikuru amene kuti sehurumende kana kuti semapazi akamirira hurumende kuti zvii zvingaitwa kuti vana vabve mumastreets, vana vabve vakafirwa vese vaya vasina vabereki ndo vari kusara vachipinda muthat scenario. Saka tingaita sei kuti vana varumuke vabve imomo vawane zvekuita? Mashoko makukuta akanaka ekubvunza nai, asi munoziva kuti kudii isusu sevanhu vatema takurasika. Nekuti isusu setsika yedu yevanhu vatema tinovimba kuti tine zimhuri riya kuenda nekuenda. Tarasa zimhuri redu riya ringanzi pachirungu extended family nenyaya yekukara, nenyaya yekuita muromo, nenyaya yekupopota. Officer, ndakungotora impa kupera. Pedzisai zvenyu. Tatopedza chirongwa. Ndotenda Mai Chisamba. Inini ndakangonangana nemwanakomana. Madzimai tiri kuita dambudziko rekuti kana tine vasikana vedu vebasa, tinovasiya vachirara nevana vedu vakomana. Vana ivavo vozopedzisira vakushungurudzwa nevakadzi vaya vachirara navo. Isusu torega kuzviongorora. Mwana iyeye ari kutongoabhuswawo. Saka izvozvo tinofanira kuzviongorora. Toisa kuti vana ivavo vasarara nevanhukadzi, vararewo nevanhurume. Tovapesanisa ipapo. Ndizvozvo mashoko makukutu. Inhamo zvayo munhu zvakangonaka kuti ararega. Zvakangonaka nekuti mashereketero, maonero nemafungiro anosiyana. Asi tinokutendai. Munoziva kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri Mai Chisamba Show. Chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Imimi mamutandadzana nesu maonei munofungei. Makasununga kuti ridzira kana kuti nyorera. Regai nitore mukana uno wekukutendai nouwandu hwenyu. Ndinoziva kuti tiri kuonekwa nevanhu vari mukati menyika yedu, tiri kuonekwa nevakawanda vari kunze kwenyika dzedu. Sunungukai kutibata. Kana muine zvimwe zvamunofunga kuti tasirira kana zvinoda kuwedzerwa, sunungukai. Ndinotenda zvakare kwekupedzisira veCaford vekaturike vatipa ichochi chikuva. Regai nditende. Ngatimboisai maoko ekutenda kuna Changamire naye. Tinokutendai nemumvuri Changamire. Pastor tinokutendai nekunge muri pano. Assistant Inspector tinokutendai. Zvakadii kusangana zvakare sondorono panguva imwe cheteyo pane imwe nhapitapi. Ndini wenyu Dr. Mai Chisamba.